vazukuru tabva tawirwa negore dema handiti mashoko asina kujairika, mashoko erufu pakati pedu andauya nawo. Kunonzi kune ndege yakadonha handiti, ndege yadonha kuArcturus uko, helicopter yepamanyame airbase yanga ine vakomana vanga vachidzidzira, yanzi yanga ine 2 mapilot na 1 technician handiti, vanovaiva vafira paitika njodzi iyi handiti. Also pari kunzi pashaika nemwana, mwana mudiki mucheche ashaika ipapo, pavanhu zviri kuratidza kuti awirwa nendege pakakuvara amai zvakare nemwana vazoendeswa kuPari renyatwa. Tingoti dai Mwari vazorodza mweya yemagamba awa atisiya handiti. Also nevakuvara dai Mwari akavaporesa nekukasika panguva dzakadai, nguva dzinorwadza vazukuru. Ngatingoshuwirai hama dzedu mashoko ekuti vapore kune vakuvara. Also vafirwa nehama dzavo, tinge tiri tinobata maoko kucomment section. From Uncle Saint, the only Zimbabwean uncle, pachannel iri kupisa. Don't forget to like our Facebook page rakanzi Saint TV and follow our Instagram account yakanzi Saint TV official. Neku like this video, also neku subscribe at much love.